Hey. Aya ndo mahwani manje. Saka manje todi bhozi kuti kamudhara chenzira aramba nemoto yake. Wangu aya ndo anonzi mahwambe murambi chaiwo matemba muchemba. Dai kwanga kwakachena taitongoshingira zvedu tiri pakiu yezupko waibata. Saka todiko nemufana wangu. Okay, inzwa kasiki. Imbo ndakaroza mugenga anibva koi. Smoke. Bhozi nini ngadai haundaenda but last time ndakambomuchambisa ramba kane mari yangu yematumbu. Inini here, inini wese tsanozi. Zvamunotongoziya wanika kuti kubva pai ndakasvikirwa zvangu ndichisanatiza jongwe ndopakabva patongoperera kutamba kwedu ipapo. Pashut up. Saka dhiri hauro karotongovhara. Tozongoba yedi kana kupressure kwacho naka next weekend. Izvo zviri. Izvo zvazvitombobuda wangu. Hande yedu kwaSibi. Ingwanisike unoziyawo kuti Sibika mukuru wemaGadsington chaiwo. Plus kuona kuti inini handina hangu mari kuramba nditengera murume mukuru ane ndebvu dzakura kuti munhu akaruma chisukiso. Aiwa Garwe, usadako kuda kunditapa mukanwa ka. Ngatingoendewo wakanyarara chete. Izvozvi zvichingosvika pamberi paSibi unenge wada kunyepedzera dzvene. Wakuda kutondiitira futi tuhasha tusina nebasa. Hapana. Iwo ukandoona ukatanga kutobuda musaga. Plus uone problem one. Ukasangana naSibi nejika unoita kufarisa zvisingaite kunge mwana aona vaenzi. Handiti wakuonereya wakutanga kusasa wangu. Boy here. Okay, ngaiperi kwacho. Saka handika tinomuona mukomana wacho. Aizvi, ko hanziko naye varume. Usiku unohu. Kuchicha netsa. Tisvikewo pano. Masora semunhu washe. Ndaswera ndakagara. Ndiri kubvunza kuti dambudziko renyu ndereko usiku unohu. Ko mukadzikama munobveko naye mukoma. Papi pacho handiti tangogara tichazongotaura nyaya yedu here. Chikombera, you better watch your mouth. Haundiudze kudzikama mushure mekunga undivhiringira hope dzangu iwewe. Hasha dzemunhu anenge akavharira so. Sike, ukanyarara unobveko. Sore yenyu baba inokukuvhiringidza hope dzenyu idzi. Ko ndaita emergency. Hadi munoziya gogazi yangu yekuspillers iya. Baba Garwe, muri kureva vaya vekundituka pasowo here? Amana, machengetera munoita zvitadzo zvevanhu. Mahwani. Aikaka, handiti munhu anozivikanwa nemabasa ake here? Baba Makarwe, matichicha netsa. Ambuya varwara ka. Saka imimika motongonosiya yenyu paspillers papa inini nachikombera. Tozosara tichiona kutamba. Okay, hapana hapo chakaipa. Mungodira fuel yenyu chete. Gara zviya mota yenyu 1.2 kai. Haimonyanya haigurwa fuel saka ngakudirei 5 dombe ball zvokuti. Yakatiwandisa iyo Garwe. Distance yatiri kufamba yakatoreba 7 km kuenda nekudzoka. Saka 2 liters yemutusha kai. Inotokwana kuchisara imwe futi. Kana ari iwayo madhiri achoka. Akomanaka, zamai vamwe, inini haamaya. Aiwa kababa Sibi hamudarozve. Saka manga matodira edu mari. Vakomana, musade kundiporovhoka handiti. Mukanzwa ndati ndiri kuda mari yefuel. Mota iyi yamuri kuona yakamira pakapa. Haifambe nefuel chete. Oil inopera, maspark plugs ari kupera futi. Matai chaiwo ari kutopera, plus suspension chaiwo iri kupera. Saka mukandiudza zvekuti fuel $2 makutotadza kutaura. Ende munotsvaga vamwe. Aiwa baba panzwika. Saka mari todira mari. Pewo ka $10 yefuel. Kunotoedza katiri pano. Ndozvandambenge ndambotaura kuti ngatifambe zvedu nedzaAdhamu. Kuna iwe, hawagona kunyarara herewo. Kana chitaura imbotisiya mani. Right. Mirai ndinyatsopa jekesa kapo. Handiti, chimwe chinhu chamuri kufanira kunzwisisa kana ndatidirai fuel $10, handina kuti ngatipfuurei nepaservice station ndichidira ka. Inini ndiri kuziva zvairi kuda, saka ndipei cash now. Ipapo panzwika. Saka chitaka zvokuti tiende. Chimwe chinhu tisati taenda futi. Kunotoedza katiri pano. Ndozvandambenge ndambotaura kuti ngatifambe zvedu nedzaAdhamu. Wangu. Kokanyarara unobve nai. Ingosi yake munhu apedze kutaura nditi. Wakutodzorera kumashure. Ndiri kuzama kureva kakuti kana tapinda mumota umu taakuenda handiti ka. Ngatizive zvekutaura ka. Zvenyu zvekuti ndakambodhiraivha mota yasekuru vangu. Ndakambodhiraivha imwe mota inomhanya. Inosiyiwa netractor. Ndakambomhanyisa mota from Mutare to Harare ne 2 hours. Izvozvo muno no. Ndasiyana nevamwe vamunoitira izvozvoka. Vane mwoyo murefu. Inini ndinokudzurutsa. Tofamba takanyarara here. Kana kutorara chaiko. Zvitori nani kuti mufambe henyu mutaura politics. Plus ikamoziva bato rekurumbidza futi. Aiwa totenda zvanzwikwa izvi. Ngatimbomire hedu handisati ndapedza. Chimwe chinhuzve, please pamuchapinda nekuzobuda kana tichinge tasvika kwatiri kuenda ka. Please nyatsotarisai madhoozi angu ayo. Mukazonyatsomatarisa ka
ane marabha manyowani echizvino-zvinoka, saka ndapota ndakumbirisa hangu musarovera madhoo angu. Kana miteme negumi chaiyo haina kana kutombooma kudai so. Ha, zvakaoma kushaya mota, zvachinotori chitema chaicho. Sha, hapana chisina ma-terms and conditions. Kana foni ine manual 1. Hamureve nhema ipapo baba Makarwa. Then patichabuda pano nepatichasvika kwatiri kuenda uko, musanditarisire kuti ndiburuke ndozovhura gedhi nekurivhara. Harisi basa rangu iroro, ndo basa renyu imimi. Ha, izvozvo zvogairi. Even kumberi kumota kwaita chidhina kana bhaketika, tisi torodzika totomhanya kunozvibhisa. Saka wagarwe zvochitaka, chigara wapinzira foni rumbi naPrecious ka, vatimirire parodhi pavo. Last but not least, apa ndakutaura ndakamirira makaa owners ese ari munyika. Handichinene kuda kunzwisisa hangu kuti muri kuendepi. Handiti kana ndichinge ndakupai lift, hapana nidhi yekuti kamuzotanga kukokana nehama dzenyu kuti mhanyai kuno kwaita free transport. Handiti munenge mandinzwisisa ipapo, saka togona kuenda yedu. Okay baba Sibe. Okay, rikatidai so. Isusu takutongokanzara richi mishana rachona tozongorova dine pandas nasike mangwana kwakachena. Ndambokubatisa wangu kuti hapana kana kwatiri kuenda.